timpa ghetto akama wana language yacho aibude akatomurudia mwana kana ule mnyarika ari senchila kana chila chiko zichinyadzira donyadzira chinyadzira msazo tatinakutaura kaumana hapana pa ghetto zvinyadzi. Zinderenyu ndimi mikutoziya wariri marase nini handina ruzivo boys, handina ruzivo nazvo. Ari kudrowa mani mfano, hi ati dzauri kuita mfano wangu, tikanyatsokumamisa unotaura. Hafe, uya uda unatsokumamiswa chaiko chaiko, ndokuti atora kuti firiji iri kupi. Haa boys, tinouraya munhu boys, anenge akutaura chokwadi mukomana. Haa ndozvandakutiona. Daita tongoita plani yekutiresa kuti zindera kafamba zeko takaenda naro. Makejiza takapasa ka, zvekutamba nawo boys. Mamira, chiaruva zviri meditations acho. Waya 50 haisi mari yekutamba nayo boys. Haa mwona kuti 150 haisi yekutamba nayo zvayo boys dzangu. Ingozi, ngatiite plani. Mukuona ji boys. Mari yechegumi ka, neiri kufanira kurinovhita chechi. Ndokuziya peri kurongedzwa. Maiwi. Iwe. Iwe. Uyu ngaro uyu boys. Inzwai magiva. Mirai kuti mhupukire. Hapana chatinombonzwa ipapo. Hatimirire kunzwa zvinhu zvakadaro. Guarantee my ideas kwako. But mvane iwe usadaro so. Ana yako airovera. But nai wangu. Kaya nipfurubvidza tobva kumecha apa. Uda kutisanganisa futi nedzimwe hombe dzakadai so boys. Hamuna chakupfurira here? Mirai kanditaure first muzondimisa kana zvisina musoro zvandiroda kutaura. Hachitori ndakana mutsipa zvaroda kusasa mfana wangu nyararako. Saka wopiwa hako mari namombe shura ka. Iwe kuti zviite sei? Piwa nakiki saka. Zvitori nani izvozvo buda manje. Ndozvisingatobude manje izvozvo kana mazogara. But ikoko magivi kamudhara. Kaya kuti kamecha nyaya kuti mari akufa mudhara. Mari inobuda ipapo ipapo as soon as yesterday. Kudhara ikoko amana ndikatoenda hangu kutachiline ndokechwa. Saka bo hasisina wari. Iwewo manheru wakabaya kutachiline unobhaudwa watowana mari. Unongoenda kueclipse ka uku kunogara kwakazara vana mukomasisu. Iwewo unosvika ukanyatsotorwa nembinga manje because uchiri virgin ka usati wabviswa didiniti. Kana. Beta vatondiurayawo muchemberi ndezvekumama zvamuri kutaura zviboys. Sha. But uone iwewe, kikambo kunyime bege kana wazogara. Wangu, ikoko ngatisea ni inako because ikoko ndo kwa nisiru kuzofanda kaenda. Ningato attempt angu kumita suicide. Ada kuto zhura ya gaya shamwari, hauskuda. Kudara boys, ngatucha geingme plan. Zezu kumbotunga munu zikufunga yusu. Kana wina yo plan nika, tipe zipiri. Ukona chi, za manje manje plan hapana. But mombe zhura ya plan uombe zayo, tunopiwa ni extra. Ndati. Gaya kabebe takambopiwa more than ndisingatombozvifungiri. Makapiwa big na mombeshora. Hapana imazo ngoti he mchanipa zino rangu bva zvongodhakwa zvakadaro. Chokwa chakanaka rasta ka. Mukona Maria iyi achatomboziye kuti akashande chi. Inini yangu yakaenda kwachiremba. Wakapedza 350 kumashizha. Mfane iwe hauzi serious. Amaiwi. Makapiwa ma 350 boys. Wangu. Usati handisi serious ka. Wanda nyatsotaura kuti yangu yakaenda kwachiremba. Saka kuti kurapwa zvinhu zvisiri serious here. Kurapwa kwekuita seiko. Ziya ma drugs mfana iwewe. Kondikafa. Pana imamusi bo. Apa mukuona chi? Mari dzamakatambisa dziri more than yatiri kuda. Panai wangu. Pana izoziva kuti yasangana nemahora akadai so. Nhatsa kwaunoenda kuti kwaunodzoka ukombe churu. Saka pana kwatiri kuenda boys. Unonatsa kwauri kuenda seiko. Zvinonzi nhatsa kwawabva mfana. Unogona kungonatsa kwese zvakangofanana izvi. Iye mfana iyo. Zvinonzi nhatsa kwawabva kwaunoenda usiku kwete zvako zvechuri zvakutaura izvi. Kwewe unongochifambira iko usiku. Ungofamba kamasikati kuti life ikuitire easy. Hawi mfana anobhowoyo. Boys, makutobuda munyaya manje. Tuita sei tiwane mari yamuchemberi. Ngatiite hedu mamwe maplan ese but kuna mombeshora nakiki. Ikoko maize nogweria. Saka tiri pamawani. Plan inini ndakupai mukairamba boys. Inini ndakupai mukaramba. Pafei mukona inini, handiri pa zero boys. Ngatirombe izve 1 week chete boys. Madrugs azi right. Wakambozviona kupi izvozvo? Problem yenyu maZimbabwenzi ka. Ndeyekuti munotanga ngokriticisa musati manyatsoonera. But naiwe, zvauri munhu wekuchurch one. Hauzviziviri kutadzira Mwari kuita zvemarituals. Wobva wasvika kudenga ka, wobva wadzwanzi kuromba hanyisitadzo ihaso. Pafei, ukona iwewe, chimboti mirira. Chinotadza kuita chitadzo seko unenge uchipfudza vanhu nekubata mushonga. Unorova sikirire jongwe riyeri kudya chibage, wogowa iwewe kana zvadhakwa. Mvana Miguel anyarara, wakutotora advantage yekuti tikukupa mukana wekutaura. Bo, but my ideas manyama ezi mukanyatsomatarisa neangle yesituation yatiri. Tine 2 weeks boys, 2 weeks. Kuti tsvage bank, ngatimbodyai relax mbichana. Hatichai plan pamazuva anotera.
zvagara tozviziva kuti mandi kumageva ina mari. Haiyo ifair boys, because apachino bubuda tikana patikasisa pa pressure. Boma boys, jikai relax. Vakomana, mamuka boy. Tamuka mamuka sei vakuru. Kwakanaka here mudare? Hapo zvekuti. Pangori nekanyaka kuda kuti timbosvika kukamba. Kukamba kusikunoendwa kana une mhosva here? Iwewe hausiri unonzirize nere iwewe. It depends kuti ndiani ari kubvunza. Pana dai watongomira kuchi ganfosa chakuda kuita ichi. Unogoronganyura. Handinyure kandisina mhosva. Chimboita kama fane zvione kuti kana tichikuda tikudrawere kanyaya here ukanyura. One mukutaura kuti kudraw. Pamwe ipapa mato draw. Apa pana drawing pana apa. Utore nyaya kakumirira. Handimunozvita makapengere. Simuka itende kukamba mese. Kusimuka ndingatosimuka ngonakanaka padeni kwete kukamba because mhosva yangu handisikuiziya. Saka iwe ukutoresista kusungoka iwewe. Unoziva here kuti mhosva futi yakupara iyoyo. Ah mudhara. Ukatoreza voice wakutaura kusauta office hapana. Zvekudaro. Zviko izvi. Boys monoti ngatingoende ikoko tinzotaufa. Kana makangwara teremwe wenyu boys. But tingangobaya katisingaziye mhosva. Mpana, ndiye munhu wakutaura here? Ndiye akuru. Ndiye akati ndarafu. Mpana, uri mupurisa here? Maya mudara. Saka skira uri kuita iri kuisa mutemo mumaoko ako iri nderipi? Kundaisa mutemo mumaoko angu papi futi? Nyaya yako yakuita hausikuiziva? Mudara, ndimoya mukanditora muchiti ini ndasitomboziva kuti nyaya yamandiunzira kuno kundei. Iwe mpana, hausiriwe here wakarohwa mpano? Inini? Inini mudara? Inini handina munhu wandakamborova. Churu, ukumunzwa here mfano? Anoderera kani. Aroda kumborangwa. Ndokuti aone kuti hatisikuita mafanisi panapa. Mfano, tombokupa 1212 here kuti pfungwa dzinyatso function asinzi kuita kukangano. Dara, mukona chi? Kasi munhu wacha reporta kuti ndamurova musinyaso muziya. Kumuziva kuti? Anogona kunga rutotsomo wake uyu. Onai kana ziso racho mukuti rinoona chiro. Pafi, ndatomboda kukubvunza iwe mudhara kuti mambotarisawo here munhu wacho. Anogona toro nevanhu vake ega vari kurovana navo. Musadhibheka kuti mwakasvicheka dumbu achiti mune kiti. Boys, musadherere zvinhu imi. Zvakamboitika kupi izvozvo? Vidhaji rakazara social media yese mudhara munhu achizvivhiya. Juru, ilive here? Ndakangoita zvekunzwa, but vhidhiyo racho handina kuriona. Akarama munhu iye? Akakiita mudhara, zvakatoendwa. Zvinhu zvacho zvaguluko zvokuva tsoma rafu. Anogona akasvita rafu ega munhu iye. Chimbomire vapane mimi, mungati munhu angazvicheke cheke kudai. Ndozvakaitika mudhara, ndozvaroita dombo. Munanga marasa imi musadaulaudha kaimika taipe kuda kundidhirowa ka. Kuita kunge nesepa, ofisa mukaona magevha aya ndiwo akatondipisa nesimbi kudai kataipi, onai kataipi, mona ofisa maizia, so, bo. Akazvipisa ega mfesu, madrugs ngaasadaro bati. Mungana marasa mimi ndimi kunoroma madrugs ya maano mecha misa kataipi kudano loda batnesi ka. Taipi tisana vasa maizia, imewe, onawewe. Ofisa mukaona chi? Takatoshamisika sangana naye mukomana uyu. Tutatisira kuti akaenda kuri Ebwiso. Saka pane mimi mukuda kutaura firime here mukomana uyu. Iatidzi mudhara. Kana muchiziva kwavano kuti kutsomwa. Ndokwacho kwatiri kutaura. Onai kana kuzviparanzira kwaakaita uku. Mungana imi makeve imi munonzvikira padeni pangu here muchiti ndakurirai bhoshe firiji yenyu imi. Firiji ipi iyoyo? Ukutiko mufane iyo? Iwewe. Ndati iwe musaende iyoyo magevha imi. Musaende iyoyo imi. Ofisa tata chokwadi ka nyaya firiji kutora mukomana uyu kai atisitomboziva kuti wagwani. Muchitoona isusu, tingaone firiji isusu boys. Hatitori no plan mulive, takatoomerwa. Tozowana mari yekutenga firiji. Firiji yenyu yepateni pako iwewe reason iwewe. Ndiye vakandiponchuratera muchiti ndakurova ibhoshe imimi. Ukona chii? Inini firiji yamhomuzi vangu iripo padeni. Yauri kutaura kuti yakatsarwa handisitomboziva kuti ndeipi iyoyo mufano wangu. Ofisa, ari kutiona zvake ega mukomana uyu. Wapfana mimi makutotikwadza neconfusion panapa. Iye mufane uyu, wakarwa nani iwe? Magevha ndo akandirova ofisa, ndakandirova magevha iwaya. Ko firiji uri kutaura kuti ndouya wakaroverwa. Ndara, muna chi. Boisi ndakatonditakurisa firiji kuti tiende kupati kwavaienda. But naye mudhara, zvingaitere kuti isusu 3-4 kudai so todedza munhu 1 kuti atitakure firiji yedu. Gaya zvinhu zvacho. Mimina imi magevha imimi. Mimina imi. Ukutaura zero mufane iwewe. Hameno zvinhu zvako zvawaitorovana nazvo nyatsotsanangura nyaya yako. Uri kutiko mufane wangu? Uri kuti. What are you saying? Ari kuda rubatsiro mukomana uyu vakuru. Arogona kutozvipfuudza. Icho chindo chokwadi manje vakuru.
uyu ato dangerous to himself. Tarise zvaakato zvita pazvinhu zvake. Ndimani kuwadza makefa imimi. Mumirai drawing dzamuda kuita. Mumirai imimi. Mudhara, onai kana stanza yakarohwa nemukomana uyu. Mungabhilivhe munhu akadai haasi kutombogona kana kumira. Wakarohwa rini mufane uyu? Mari masoro ofisa. Kana ndimi office. Munangaite 2 days ozoripota nyaya. Ndakana ndanzo kutouya kuno kune nyaya rasaitaipika itaipe marwadzo kataipi. Itaipe marwadzo ofisa iri taipika maziya kataipika. Musi wacho waari kuti akarohwa. Manga muripo apana? Tanga tiri kudikinya mudhara. Nezuro takatomuka takarohwa ne TB. TB? Terrible barbarism mudhara. Ha, juru. Toita zvine apana? Ha, ndati confusion yacho. Uyimfano atori ne history ema drugs echokwadi. History? Haisikana history mudhara. Atori makarenda aya. Saka mese imi muri kuti ma drugs aya ari kukonzeresa. Ha, ma drugs aya mudhara pana kana imwe explanation iri ipapo. Ari kutotsomwa zvake mufano nyaya idzi dziri musoro make. Ha, wapfana mimi handisi kukutemba imimi. Hamusi kurowawo here ma drugs imimi? Ndiwa vatoro vanhendende vakomana ivavarasa. Unaikana yakandiita iya isi kana taipi yemunhu yakanometa kataipi yasoba kava. Manoonera kavaziya taipi yasoba. Avanaka kudhambeni kavakanomecha soba vapfana. Kudhambeni. Wendende ndo chii ichocho? Onaya kutovhurika mufano. Ha, vapfana varoda kutotiita mapenzi munomu. Uyu mufano reasonu ngaapinde mukati. Ah, zvekudaro here. Pinda mukati mufano. Ndazonyatsogaya. Kafamily kenyu ndiko keviolence. Ndaro wako ndiye wekutinetsa panapa. Plus akandiita rafu. Musadaro office. Samaoda ndifire zvitatso zvababa vangu. Ini handidaro office. I'm a peaceful individual. I'm soft as wool. Ha, face yako iyi haisi munhu ari peaceful mufano. Handi unoziva kuti baba vakafa vasati vapedza kuroora vanandovanosara vachipedzisa. Ee, ndozviziva. Ehe, saka wakutombokavha bandera mudhara wako. But ari mukati wani. Bandera kari kutokavha. Haa, bandera mudhara wako rihombe mufano. Rotoda kuti muite konde konde. Iye achisevha ari mukati, iwe uchisevha nerimwe saiti. Haa, ofisa. Ndozvinoitwa pamutemo pacho irako mana. Kasuri kuda kumubatsira kuti kugande mukati. Maya ofisa. Saka chiite zvekuti mutsvagire munyu mari yefind. Atone dhokedhi uyu. Takutomucharja for assault. Haa, ofisa musadaro. Juru, mukande mukati mufano. Uya kuno mufana. Saka imari ifaende yacho mudhara. Tikwende dhorazi mufana. Plus mufana uyu koyo akufanira kuenda kunorapiswa. Arifana kutoona doctor odzoka nebhiu rake rofanira kubhadharwa nemi futi. Endi mukasaita fast, uyu 2 days akutoenda kukoto unotongwa. Nharaunda yoita one less criminal. Mabva matondisa pama criminals here mudhara. Uri criminal mufana iwewe. Wakatoesa mutemo maoko ako ukaponda munhu. Vakuru, hapana zvatokwanisa kuita here kuti paitike immediate release. Wauya nenyaya yakanaka mufano. Mahura ayo. Chinonguva akatrena boys. Ndatane mapowers. Haroveke kana mazogara. Gaya tiri kubudana nezvimwe. Tobva tapindana futi nedzimwe hora. Waiye muromba aibereki. Painobereka inoberekera mubakuri makava. But ha! Iri iko here mari kutaona maGT boys. Tuwaya gaya. Apa tine rimwe bande rewire 50. Tatopinda mu350. Twitter Z boys. Rato heavy deal gaya. Apa tikaiseta planika. Blasman vari kunyora boys. Kone yamana. Kuti kazivisa moms kuti ndo iri kuitika. Yoza dibeka kuti moms aitoda kutiendesa ikoko futi. Moms ikazviziva ka. Tinenge ta major boys. Vurumbwi chaidzo. Moms havafani kutombozviketa izvi. Nyaya haisifani kutomboenda loud. Toita sei boys. Ngatiite fast pakufunga apa. Boys. Dhiri yara ndambokusanganisa inaro mukapapaka. Apa ndopara kutodiwa manje. Mufano wangu dhiri roro ilarge kana wazogara. Hazi mafanisi. Type dhiri roro ka. Takangopotsa boys. Tikufira pa spot. Ii risk boys but ndo shoot. Parungodiwa make sure chete. Tikasapindira zvetirika. Blasman ari kutorara mukati. Saka takatora zvobva zvaita sei. Tongonyambita tobva taregedza kudzorera. Wangu, nhasi imande. Kuzoona next Sunday tinenge tatodzora imwe plan tikatodzorera gwara revanhu. Amana, imari yajaka yatoita nezvayo iyi. Takutobira Mwari kapa. Sha, hakusi kuba kani. Tirongokumbira zviri loud. Mwari vari kutozoona kuti tiri pamahwani. Maziso avo ka vari kutotibatsira kamutoti. Nah, boys ka. Ii large ka yamutimechesa nayo iyi. Neimwe plan here chesa. Kana ungori neimwe plan iitoi jamba very fast. Zvizvi zvamanje manje boys dzangu handakana idea. Kana one can't get. Boys. Plani imwe hatina. Ngatibaye tinotora bhegi pandakuudzai. Jamani, mukuona imimi. Mari yamukutaura iyoyo inonetsa. Inoyera mari iyoyo. Tiri kukwereta zviri loud chete. Mari iyi tiri kuidzorera. Havatombozvione kuti tainyambiita.
izvozvo hatisi kumboramba zvokuti toidzorera but pairi pacho mufano wangu ka plan hamuna boys tichangoramba itendera panzvimbo wani marinovations aya ari kufanira kutwarini ku future uko sha handinozviziva kuti mangwana ifuture saka future yauta nezvayo ndeyarini hazvisi zvamanje manje sha haisati yakuwana mari iyoyo because renovation yachoka vari kufanira vatombopaza kamutotika vozotanga saka kuti zviitike izvozvo ka gwala rinofanira rakwana yakatanga kuunganidzwa riini mari yacho haukone wewe handizive shamwari iwewe mufana iwewe ka boys makuda kutozivisisa atomatrinjiwayo inini ndakangonzwa discussion ka vabereki vachionesana programu yedhiri racho taive mazvetsa aya haisiri kuti munozongoshayika nemari yevanhu here muzongobudikira makuuk inini bafe because mari yekuti munopaza chechi motangidza kuvaka haizei kutamba nayo makutocalculator boys but seufunga kwako iwo yapa mari yavari kuunganidza ndiwayo imari iwangu zvesandiwanika vanhu pavanoita mapledge neinika panoungana kana zve 1k to 5k handisi shuwa boys nhai mari yekureba iyoyo saka mukuona chi mari yatiri kuda kutora ka masenzi boys haitomboonekwi but kuti tisatadzire mwari ka tiri kufanira kuzoidzorera ndaona imwe mhuri yabaya kuuk nemari dzevanhu torohwa nemheni pasipoti boys mimi mungati tingatize nemari yekuvakatemberi yamwari nhava navarambirwe wangu hakasiki kutanga tichinzwa tunyaya twakadaro pano mumwe mudhara akatombotiza neye panazareti apa akabaya kuuk zvikadhako apo pane chapero isati yapera kuvakwa nhasi apo handi vanhu vakaunganidza mari yekuvaka iyi yakabva itsara aida kusanganiswa neserious bullying aifanira kunyatsoburwa zvakatoendwa sva takatomirira imimi kuti mupaite ndati kudhara ikoko ndokare manje zvekuma40s ukuona vabereki vangu vatumwa vamwari kana vazogara dai vakazvarwa nguva yamudhara jesus ka dai vakakwana muvhesi 12 naa tichaona but kuzviziva here kuti mari yavanotitoresa iyi imari yekuti vanhu vanenge vangwavhangwa afa vatambudzika kuiwana mari iyoyi gaya vanhu vanenge vachitokumbira kuna mwari kuti upenyu wavo unake nemari iyoyo yezvipo iyoyo saka mari tizvisii here musadhibhika kuti mumwe wedu ari mukati shit makadiyenyu vakuru tiripo makadi baba tiri nani ndiri kutaurawo nepoetic drilling here mukutaura nenyanzvi dzemvura mapuraizi enyu akamirira sei ndoda kucheruroka bhoho muripi baba ndiri kuborodio kasi mapuraizi anosiyana nelocation yes baba mapuraizi anosiyana nenzvimbo loka Harare siting $100 drilling and casing up to 40 meters $950 what if I want more than 40 meters kana makuda more than 40 meters is $30 per meter so that's over bhoho kuti musazoita problem yebhoho renyu bhosi panoda kuitwa inonzi double casing inodzivirira kuti bhoho risatore mvura ine tsvina nguva yekunaya kwemvura uyezve bhoho harizokolapse so I need that double casing yes boss double casing inodiwa I need how many meters the double casing to be safe panoda around 15 meters the double casing okay fine that's how much per meter double casing is $30 per meter okay do you supply my things such and do you do my connections if you do how much does it cost yes boss tinoita connection ye pump installation and tank installation zvinoita izvo 1800 okay that's fine so what do I have to do kuti mutange basa tinotuma site engineer kuzovheneka pane nyanza dzemvura and then kana atsvaga pane nyanza dzemvura vakomana vouya kuzodhodhonya mvura okay payment yachinoitira kupi it's payment before the job munopa site engineer mari yebasa ipapo paanouya ipapo okay no problem Akoma madi boyere mukuru boyere mudhara easy hapana wangu mukita sei tiripo akoma kungodai nekudai trying to make a dollar to 15 ziki pakaipa zviriko ndokuti geto yutika ko inzwa yakakoma pane ka situation katapindana nako ka saka tanga tichida uka soft loan ka situation kei kako ko reason aturwa neboma ka
Saka parikudiwa tape yefindika neyedrink yevakomana kuti abude. Kuwapindana nedzipi futi? Nah, pane kaassault kakaitika kamutoti. Ndiani wakaputitsa futi? Mfana smart. Ah, mungaruwe mfana smart wapana wangu. Angaita sei? Nah, kamisunderstanding kakangoitika mudara. Nah, musaite iyoyo. Mfana reason anowanza chibinya binya time time. Hai purumbwi mudara. Chitongotiitireo plani kamukomana asara rimukati. Yeah, bakatoipa zvekudaro mukoma. Ende kuti isvike padeni ka hazviite. Pake ipapana wangu. Ndatobva kutobuda mari yetonyo. Majita pfura nepana paswa manje manje. Plus ndatobva kuhoda. Ndati wewe, majiti boys zvamai manje akutora bag kuti zvekuseka. Manga muchida zvemari. Parikudiwa zvetuma bhuru mudara. Mari yamukutaura zvamanje manje mawani. Shit, mawani. Saka toita sei boys? Kwai muri kuti padeni haizviki. Pane hura dzatakabva kumecha dzaida kuti sanganisa neboma. Saka kuti tiisvitse kuna mhomzika mawani. Wapfana imimi futi. Makaitei? Ilong story mudara. But kwekupedzisira kwacho pakashayikwa nyama yamhomzi ye150. Takaipaza kupati. Pati yakaitwa mari mwezi uri kwamufana dhare uyi. Ikoko mudara ndokwa zvakaitikira. Musaite iyoyo wapfana wangu. Hombe dzadzidi kuitirwa namhomzi. Pakatoipa kuma mari iyoyo kutodiwa futi. Mahora saka. Ndanga ndichida kukubatsira pfana wangu but mawani. Ndori pazero. Boo mudara. Regai tiitengo plan. Wewe wazungojamwa kuti mfana apinde mukati haufa. Ndara. Ndipo patinotowanira here enda apa. Obviously mfana ari kutovhurika nemadrugs. Hapana kana nyaya but uyu akutongofira iyoyo. Ndaibata. Saka vavati vaine mari vapana. Ndavati ngavauye vakabata 200 tovhara doketi. Saka kungoti waya waya kana vadzoka. Evidiri. Saka hapana. Uyu kungomvhundutsira kusvika zvaita. Bo. Mfana, uya paduza patinzwe. Vamwe vake vanodzokera. Vanodzoka mudara chingova pai 44 minutes chete. Apa vakasatodzoka vatonyura mufana haudzoke. Ndivatemba vanodzoka. But mufana iye ungaite basa rekupisa munhu wakabata simbi. Wakawane pumhondo wakadaro. Ari kudrowa mufana uyu mudara. Mungati imimi pa live chepo chepo zvingaitike zvakadaro. Ifirimu rese rari kutitaura mudara. Zviri musoro make izvo. Iwewe ndiwe kutotaura firimu mufana. Kutoisa hako mutemo mumaoko ako. Handina kutomboita yese iyoyo mudara. Matongo believe venyu mune madrugs muchisiya ini ndiri sober. Uri soba iwe? Masemu anogara soba. Ndogara ndiri soba mudara. 100%. Ndozongomuti mabhiyazi kana paitikiwo kaokejeni fanga zvakaitika paweekend apa. Wanga wakambonoshanyira mudara wako here mfana? Maya handina. Don't worry. Apa wakutozoenda unogara navo manje. But mfana iwe hatina kuzombodzidza kuti mudara kwako akakupondereka paipai. Chiko chakamboitika? Nyaya yacho yakarebesa mudara. Usatye hako. Tine time yekuwanda tinewe panapa. Tiudze hako nyaya. Pane kamisunderstanding kangoitika yanga isiri stereki. Mfana kurowa kwakaitwa kwekuti hakusiko kufungidzira ka. Paitoratidza kuti pane nyaya hombe paipai. Wakaitei mfana iwe? Hangani mawani mudara. Ndokwanisa kufona here. Ndoda kungonzwa kuti boys alpha. Fona mfana. Handifoni unayo? Eish, ndinayo but yakafenda airtime. Hausi serious mfana iwe. Ita plan. Wadi? Pakaipa jamani. Tirimo mumerigo. Alpha? Mahura. Tiri kutraya kutsvaka bhegi. Mawani wangu. Matraya kuna nani apa? Tatraya kuna Munya. Ari kutoti abva kuredwa neboma. Plus abva kuoda. Saka mawani. Saka hapana imwe plan? So far hapana jamani. Mahura. Handisi kufanira kurara mukati boys. Plus haifani kusvika kuna mhomzi nyaya. Saka toita sei jamani? Kozi sofa plan iripoka ndiye kwa Mikela. Iyo plan yasi mafani izwangu. Barukona chi, ndutogaya kuti ifambire itozotangira ipapo. Zvekudaro. Unemwe plan iri mfano wangu. Bo, regatinzwe mfano Mikela wacho kuti toita sei. Bo, itai fast. Unongonipa update pama text. Bo. Alpha. Zvakutoita mudara. Ngavakasike timwe drinkira chozvo. Vakangonanganisa nyaya dzauka, akasimodhira kamvaro noswera watu padini. Varikutodzifambira nyaya dzacho. Vakatopotsa apa ukangorara panapa mawani. Hatisi kuda zvavanhu vanoita ma 2 days panapa, saka ukangorara wakutobaya kuti mangwana. Ndimborari mudhara, ndovatemba vakomana wacho. Saka bo, chifana kutudzako nyaya yaukapuritsiwa namudhara wako. Mawana aya rasta. Tastaga manje. Nyaya yedu yangodzokera paipai boys. Handitotora mari. Muda kuti mwari vakutambidze maoko here. Panai wangu. Hana yako haisitorova here uchitaura mashoko ekubira mwari. Ini nditori mesaya panyaya iyi. Mwari vari kutongoshandisa izwi rangu kukudza imeseji. Ona mfana iyo chimbomira.
Jabu, hanzi chini mkumana. Hanzi ripindire dirira Miguel, tozo tangira ipapo. Chete chete. Wangu, wana mkuma vajigira suise degada isu, ama wani. Ama wani. Hanzi andisikufana rakurara mkati, plus football maracho ningiru kudau ndinyuza. Mungweda ano nyura boys, msaite slupa zinzini. Nae wangu, so wakuti wewe marita kaitura zonegwe. Wangu, wangu. Kuti yo wanu wangeti basire kuweringa mazanani mazanai wawe everyday iri. Make sure wangu. Kutara wangu. Wana warungu kana panga paine 10k, iyo pa wanungu yane imwe kana 5k, wakungu tipane 15k. Apana niti kuweringa pese pa wanungu yane gwala. Ande hii boys, kufkav. Right, ngatruwe ima hibzi za tabaye. Urugona wangu, chibu watu mira shako, atusikuita iyo yu kana tijenda kutiti. Ukuona iwewe, hapa ndupas ngatu mbode suba manji kana wasu gara chade. Parukutu mkudoti tupere prefari. Yes, ninge za kangwara isozo. Because hapa kaipa, tika funuka tripa kati, zwa dako. Hapa bo, bati zaiti bae. Yes. Magefa, iri gwala rapa iri. Aba bani baibiri pamsoro, gaya. Kundokute wa manju. Sha, mabaibiri andu mabata mazwaiza, andizo funduke angu. Visai jamanti bai. Iwe, ndati imota ni marii boys. Murugu gara ni maria kadezo mdeni. Igwala richabiro wangu, ma offerings haya, plus renovation kausa dibi. Yani nguwe ichunga nizu, andina kuza. Vabiri kwa kwa katende kashamwari. Dayari mwe munuka, akashaka panzwimbo. Andina kuza, ere kutu kutara wakatisa ni gwala ramwari. Ukuona wana, nduwa wachainda kuparatisa ni ngure ilmu otomanchi. Boys, ita itibaye boys, tubatu wachuanza mnamato. Ebo. Kuwa wite ifuti. Preya kanei wangu. Ndako zivisa mtara kutu kutakumba kukwereta gwala rao. Ha, but yu mfana wewe, wadi kushita sata pinda munu mshethiri? Munangana mate tichida uruwa boshe rao mana. Jimbo mira mfana wewe. Boys, boys, mkwa yesi ya mkuta oraike, denda topeza kuna mate. Jabu, shini kwezi kutona mfano wako isi? Hii artids, mada vincha. Nyararai boys, boys kana atisina kuta ora na chaga, gwala rao atisikutu ora ilu. Patukuna mfana wewe, chumumira mafaniza, chingutura gwala ngo ya gari, tibai. Chapindi romani tita mafanisi za tukita. Cheza, siya na mate zipere wangu. Takutope za nguo, unomuziwa mfano. Ano mbedonge blazu wake zi mwanguo. Bo, itaya mungu kita very fast mtarati enti. Bo, sinzi nye iti na mate. Wangu, chingu na mate. Shoku faramazizo shu wakutu na shune basari hii papa. Respect wangu. Udota na mwari waka faramazizo. Ichika mwari wewe. Chiku, ma drugs hiri. Usa shandizu wewe. Pata usiri watipa ma drugs hachiri wewe. Wangu, wangu. Wakutondi mecha sha. Maiku wakuzu nyanyo wangu. Katisia nenazu kana zujineza. Vare mazisu boys. Mufugamu. Amutawari na mwari maka mira plus maka fura mazisu. Jaman. Amusi makunya ya drawings za chweli. Atustofa nange tipa nabai the first place. Postukutu taza pa tukutuita. Ujia tukutuita. Saka uruda kutopira kutaza. Pamusoro pekungu kutaza. Cheza jingwe ita zipere tibai. Bo. Batusari besi muna matu. Jehova mfuzu wangu. Ndini waenyu baba. Tawoyo kwa muri baba ni wa mwangwa. Baba tawoyo maskata alo tichikumbiro kutoro pashoma pa mari enyu baba. Tawiri honi dambuzi kwa Jehova. Rimwe guayana renyu la teyo rikabati kwa mafurumu. Saka tirikuda kunurinunura. Tichangu titore pashoma pekuti tibazirikani. Tozo sere. Baba tinotura kwete ni kuda asi ni kushaya. Jehova tichangu titore wa mari enyu zichungu wa chisho mashoma. Tozo saedu. Tinozo sere ambiri yese kwa muri. Mzamari usungapiri. Amen. Amen. Tura matibaye mfanami. Abasu kudana closing prayer. And. Pagdash kinsa, pagdash kudu, pagdash kifapa. Pagdan haro, pagda ushingi, palma getapa. Apadi niceness, pakudachi totapa. Apadi kuchena, apadi mchena, apadi mesapa.